Sekretari Zimbabwean Temo. Arenye darasani atakapenda kufradari. Mlotanga kuya kugara. Kana kusema kuya kuzogara bakataka kusanywana. Nikita mwana mato wala kuzote. Kana saba ngalise pauko ade. Direitinho, vamos trabalhar. Agora sai, sai. Sai bacana. Vamos ficar aqui. Ainda eu quero dar de um manga de tudo baixinho. Algum dia achar nida. Rume. A gente vai chegar. Tá onde kana uya mwana wangu achitawira kuti ndakarohwa ndakazodii ini ndinomirira kaiwo kuti unoendoziva kuti muri mamutera chete bcause mwana wangu zvaanditaurira ndozvandabata handigoni kumudzorera kusati ndaziva kuti iwewe uyo upo uchapupuwana wako unomponda mwana wangu. Tava chakaitika inini zvandakaita ndakafona kuna atete vanova atete wemudzimai ndakavaudza nyaya ikanga iripo vakanditaiwa no ini zvandakaita ndichafona ikoko kana ndafona ndozokuudzai kuti zvanzi kudii. Icho chakamboita kuti uyo aende ndinga timbotaura nezvaicho timboona kuti chii. Handitozivi asi zvingatobva kwaari kuti taura icho akakusumudzai inini murume wangu magariro edu chaiwo chaiwo ari kunetsa. Tatova nenguva kugara kwacho kuchiita se kuchinetsa. Sapoti chaiwo chaiwo kuti asapote mhuri hapana. Kusapota inini mukadzi chaiwo hapana. Ndinorarama ndiri munhu wekuitira vanhu mari icho kuti ndiwane kuraramisa vana. Ezvinoti ane 3 years wakabuda kumba vachitauka kushanda pachivakadzi pamaina. Ndibva wauya pachivakadzi hapana kana chawakavisa kumba. Wachibva wabuda pachivakadzi bva waenda kumazoo kumasasa. Kubva waenda kumasasa hapana kana kudzoka kumba kana kudzoka nechi kana nechi vanongoya vari zvavari izvozvo vachiuya kumba. Vachiuya kumba mari dzangu dzandinenge ndashanda muwanhu ndodzavanotoresa kudzokera kuti ndikudzokera kubasa ndasiya ndachera staff yangu yekuti nditengese ndozodzoka kumba kunoti ndichengete mhuri. Vakadzokera vanoenda kuenda sezvo kuti vanoita 7 months kana 6 months asina ndipandikuda kutsanangura ikako pa 8 months dzokuti ndazobva kumba waita 8 months ndichita 8 months ndiri kumba kwedu vakauya
kubva kubasa ndibva wauya bva tini mwana adobhadhara school fees kuchikoro ndibva wabuda kumba wakavasa china Friday bva makuseni ndibva wati ndikana kubhadhara mwana school fees kuchikoro ndibva waenda kuchikoro ndibva wasvika kuchikoro hauna kubhadhara school fees kuchikoro ndibva wadzoka kumba ubva ti school fees ndaita se ndabhadhara tiri Friday Saturday bva mungu achindi kudzokera kubasa ndibva wadzokera kubasa Monday mwana bva aenda kuchikoro vasvika bvadzorwa kuchikoro katinzi baba wako anakuita se hauna kubhadhara mari yeschool fees neyemalessons ndibva ndavafonera bvaidai wafoni neshamwa yacho bvanza wari pasi ndibva ndazovasendera mameseji vakupindura kuti mari ndakabhadhara vandaenda kuchikoro mwana achingodzorwa zvikatinzi mari hauna kuita se hauna kubhadhara ndibva ndachiwati nini ndiri pachikoro tifonai kuna munhu wamakabhadharira mari tizive kuti makabhadhara kunani nditori pana head ndibva waramba kuti mari ndakabhadhara ndisendere nhamba dzaticha mandasenda nhamba dzaticha vanonge vakatara naticha panguva iyoyo ndibva ndagara 1 week ndiriko kumba mwana asingodzowa chinzi endopiwa mari kumba ndibva ndaya pamuzukuru vandakaya pamuzukuru vachivakadzi vandasvika vandamudza ndikati ndonyaya yakatika kumba ndibva vashedzwa ndibva varamba kuuya vakati kana iri nyaya yamainestens handisi kuuya ikoko ndibva ndagara 1 week pamuzukuru ndiri pamuzukuru inini atizvona kubva vashedzwa vafoni vanomuzukuru ndikagara pa 1 week pamuzukuru ichida kuti chiti vamwe vachauya kuti tigadziriswa kumuzukuru warume wangu ndakagara ndichiti vachauya kuti titaurirana kubva kumashu taura pamuziva nyaya yakaitika ndekuti nyaya yeschool fees yatorashiri $15 handiti kubva kuprize kuuya kuno kwavasara kushamba kunoita mari ndosvika $15 saka $15 yavakaona kukwira kuti vaende kuvabereki vavo yatadzira kubhadhara school fees waenda kuchikoro wadzoka kumba kuna mudzimai usikuti kuna mudzimai ndabhadhara $15 yemwana wechikoro nemaextra lessons andizvozvo obva wasumuka uenda kubasa mukadzi wakufona kuti ndakabhadhara oti ndiri pana headmaster kuona kuti ndida kutaura naticha tichanga wechikadzi wechirume uchimunyepera mukadzi wako kusvika mukadzi asumuka aenda pambacho vakadzi vanopererwawo osumuka woenda ukwazidzoka wabagadzirisei kana mukadzi waona waenda wazoti aendera nyaya yechikoro ukachidzoka wabagadzirisa ini zvakaitika handinokuenda dzikunogadzisa ndofunga ndazofonera chitino mwana wechikoro zvakamira sei because nyaya yediwa mari yange yakabhadhirwa aona nyaya iwe hedi ndiyachengeta mwana aiwa mwana achengetwa naamai ndowaifana kutofonera kana waifonera hedi waitokanganisa vanga vasisiku chinonzi kubhadhara risiti vanzwa kana wabhadharira mwana chikoro mirati famba newo kana uchinge wabhadharira mwana chikoro amai risiti ndii wabhadhara kazvakubatika manje zvino iwewo amai wakapa risiti sei aizochengeta risiti rwomwana ndihedhi here kana kuti ndamai zvakaitika nyaya yerisiti handiti kuchikoro takaenda zvamasiti hatina kana yazoaika tinozova mwana aida 6 months yake sasa naozozoka aida kuendelea aida choka aida kuendelea ainodzvanurura kwaari ane mukadzi saka
Hamuzotsika. 3 points. Zokuramba mukazvaona pachana. 3 points. Amai ane mwana ane mwana wachini. Chama, na 3 points. Amai konze ndakurambira kunyima kuisa mwana kuchikoro ndisina mari izvi zvakadaro ndizvokumurambira ndachenenavo mawaina nami nyarara ivo anhuwe takubata kutaura munomipedhorasi totonenzarawo mambotora tisikuti abata madrinks tinoita basa nemazvo tisingakubvunze kana mvura atangazana kaimimi tinzweyodzidzika titomenyaya tibude munomu makaseka monyara tozoti zine zvidzimba kange tibatsirane nokuti imimi utovatongo toda pfungwa dzenyu anini shamari simati yakawarovaika inondowadzi amaisimukai mukadzi wako ane vana angai 3 sumuka shamari anonochisa bhutsu neledha jacket unochisa bhutsu neledha jacket sumuka mukadzi munowanamo sumuka icho waikunama I'm not here. This time is I'm not here. Sema fikira makaitana. Tikatibatsirane nokuti zvinotibata matanda atipaita kutika kurambanisa vanhu. Ndokuti tigadzirisi. Mupenyu muzodzidzawo. Yaramhofu. Iye itomubva yemombe. Tasema amai kabadilweni. Kusika gumbo nemoka. Chistarisa yame. Chitese baba. Ayo. Unowani. Ini munhu batira. Tinyaya zvakanaka. Andakuti mune mhosva muna mhosva. Kurorwa kwenya isi mhosva. Ani mazivisa. Usabatikane nazvo. Asida tuone kana kwabva muno uyu munhu ndawakurara naye mutukifu chemuwe mutuki kuti uri mbweni mutarisi ari wewe abzanyare kana udoibofu ndosaizi udoibofu uyu murume asira iti anokunovanisa iti handisi kumubhuremu hauna chawa wauda chekuzi ndikuramba ndikadza wangu indaitomboedzawo kugadzirisa vanhu inini kuchena kwandakaita kana kuchena kwaita munhu indoshandira uyezve ndinotambira mari yemurume wangu akashaya ndinozvishandira uyezve ndinopiwa mari evhurumani saka inini kuchena kwangu hakusiko kuti ndingakwanisa kuchena munhu asi vanhu vandaimboedza kuvakansela kuvagadzirisa nekuti inini yangu imba inopuswa nekuda kwechifambo asi yangu yakaparadzwa nekuda kwekufira ndaiedza kuda kukansela kubva murume ndichiti dai magadzirisana kupedzisira ndichitaura nemukadzi ndichiti dai mawirirana magadzirisana kurikidza mukadzi wasisada kutaura nani asisadawo kutaura neni inini handaida kuti avo vanhu vaparadzana epatakadanana murume yakandoona mukadzi wangu eva ndati kamwe nemukadzi wako ine handikwanisa kugara nemunachi ane mukadzi zviri nani kuti woita zvemhuri yako ndoita zvemhuri yangu nekuti sinisi ndochitaura navanhu
tikanzaiwa inini mukadzi wokutagara tine mafekisheni edu inini handina kuda kumasvaka tagara murume akazorwara ari kubasa abva kubva kwake akabayiwa nebanga akarohwa abayiwa nebanga akarohwa inini nemurume tasina connection link chaiyo yekuti titi tiri kuda kugara tese abayiwa nebanga arwiswa inideve ndiri munhu ndikufuda ingosponsa vanhu vachiita zvekumaita arwiswa akashaya akamuchengeta mukadzi wake ndipo pandakaona mameseji azvichinzi mukadzi wakaita sei aenda kumba kwakwe muzukuru zvanzi nemafriends acho zvanga zvakadi kuti meguru musari wechengeta munhu kusvikira apora ndakawesta mari yangu kundisa nchirapisa munhu ndamurapise bandati urikuona ini ndakurapisa hangu wapora kana chikwanisa kudzokera kumhuri yako kana kuti mbonyarara asina kuinzwa vanhu ava vakabva kugara vachikomuniketa kupedzera vasisei vasisakomuniketa ini vandangosvikira rawe semunhu akafirwa ndinoda mereji ndakabva ndokumese zvauya ndakugara kazvitire uyu munhu ane aiwa amai ava vatororaiti vatara chokwadi chavo ende hapana pavataura pari rongo tinoda kuve vanhu hatidi kujaja zvisirizo hapana munhu asingadi kuroora kana akaenda pachi7 dzinongoenzaita murume wavo saka izvo ngatizitambirei ane nhafuo anenge ane nhafuo ndizvozvo murume wacho andiyo iyo shamani yoda kuramba mukadzi ukumurambirei hauna risi inini ndichitora mukadzi pese patanetsana nokuenda kumusha kwangu vapeke kwangu avazikonze kuti taenda kumba kwavo inosvika mhosva inongonzi ndo yangu funga apo patagara tese kuenda kwaita ndokugara musha kwangu izvozvo musha wako uri kupira kumatekateka unopeshere une makore mangai kugama muudze zvamurambira chakuda nezvechikonzero chakati chitaura taurisa chandikurambira nechekuti hauzwisisi 2 hauna kana respect kuvabereki vangu 3 iwe nini watakatadza kunyanya 4 ane vana ndia ndinawo ndiwanawo ibhuri kwaunonzwa chihwirira mvura yamboninaembichana unofunga rinopa chipa mwana akaguta watumira ndotendesa chikafu bwana ndotumira ndizonzi nochimira kuenza chikafu amai nokupa papai atambira andisikuda pane mameseji aisenda achitukirira andikurasi maninga kutezvara gara izosika izvi kamapuwa chereni hazvirambi ndinoziva zvamuda kutaura hazvitaurwe nhasi munofira dare ndikuziviza zvamuda kutaura vanoramba navanhu ndoziva zvinozopinda kuti angazingachengete mwana wangu haana kundirorera akazodaya ndizvozvo ndisikweseko ndatofara nozvaitwa paine zvikonzero pamusoro yedai pfungwa yese yekuti ndaidzorera mari handina nokudawo kuti akaremerwa nomhuri kusvika dare riwepo nhasi ndini saka pano kumwe kurarama ukusungirira munhu dzinova mhosva dzaari kupiwa kuti sei kuzoya kwandiri hazvina kutangira ipo ndakatozivisa wemhuri yake nokwakwabva muzvikuru ndichinzwa ndakavazivisa ndakachengeta temu yese yamunzwa 8 months ndine mwana wangu ndichitarisira kuti pangwana achauya hapana akauya asi andakandikwanisa kuwana somubayiro chito mukuwasha wangu kufona achitukana waanoda inini kana vana vangu ndozvo ndino mwana umwe chite mukomana mudiki kwaakafonera pakati pousika achitukana
saka handifunga kuti kana mwana wako washamese makambodaro. Saka apa kuti ndidini zvingandirwadza kupiwa $, ndikutoona zvindifadza. Kana dai angaita 10 cents ndakanditongofara nekuti mukwasha ndaisina kare. Sezvamaona pashanda mukwasha wangu pese gore rega rega mwana wangu achishanda anoshandira kuti kuuye umwe mukadzi mukwasha wangu anobuda hakusi kutanga. Iyo zvinhu ndinovakurwa ndauyaonawo muno wandaita kuzokumbirira vanhu kuti ndibatsirewo nyaya yemukwasha handa pandingapindi. Saka nhasi agona kawo ndingarwadziwe nei. Ndinotenda changamizi. Aitukani mameseji. Aitukira inini nakakumabereka. Chakuverenga wani. Ngodzima. Ramaya. Ende saya nzobva yakisha yako. Mukazoverenga isiriyo. Kasayapaka sana. Munenge kuti baba. Mali message. Ndakatakaita kuti wanga wakandifuwadira wakuitira zvinongoita foni. Maiwana ere vakashaya. Yakanziwe ma kana iri nyaya kwachikuriro handisi kuuya tinosangana kumatari. Asi kuuya handisi kuuya ikoko kunze kwekuti wati uyai mutore vana nesikandaro. Hanzi mwapai waigarira ine manje handichakuda. Hanzi okay rega ndifone mundipa vana wangu please. Ndazvara ndega ndewopachikono ndakaroora vanhu. Hanzi nditautaura namaitipuriro yavo fona ispika. Maipuriro nje. Adzina yangu. Hanzi ndinenge vakadzi 2 iwe hausisiri murooro wapachikono. Ndandine mukadzi wani wandinaye kuno zvinhu zvaari kuunza ikoko zvako handisi kuchengeta iwe ndikuchengeta vana vangu. Handina chiparisa dzinepere pfungwa dzangu wakabuda kare kare. Pakatukwa, pakatuka. Wewe patuku daisi pakatuka. Ngochigaga. Anga muzina, anga muzina. Mata. Dako. Mata. Challenger. Ndakatosiyana mapurisa anobhadhara ndopedzerana neni iri mambo. Chipapira zvezvo zvimapanga zvacho anosaina uri kuudza tichiiwa usamosa dzako. Sunga usaina. Kuti kumazuva kuno. The phone number is the phone number.
yogara apa tupe mutongo wako andowasaina kudhara udanokudza kuti wei iwe zvatopfekera hembe izvi ndozvakufamba nazo chitukirira bata changu chitaura to chawatukirira chibate kumbearekero andoonokudza kuda kusainire kusainira monge mukadzi wayabvusa language nokuchikisa vana social responsibility misirei next dare msa 10 urege kuuya ndinoda urashiketera mukadzi kudiko azizi misirei 250 mombeyo ila 250 uya nachitora ndomupinda mumazowo singadi kuchida imomuye mamurura kuya iwo kana usingambondiziva kuti ndinotopengaose uya wega wazinozaura unobhadhara rini unoana yetu wakasaya kubaba kumatepatepa tokuenda ikoko safarise kana chitongo chizvida mahara une chiwo wane chiwo okure une bugati here panza une chino limousine iwe bhadhara avanhu mari yedare wazvinozvitaura mari yakura dare musi watemi vane mari yedare nemari yabvisi yawaita mukadzi pamashoko ekuminyomba yachikuchengetera vana tsoko ngi sumuka waenda hati ndandi kuti ndikumbire uchangamire ndinokuyakuti mwana wanga akatofa rimwe ziseri anoona muti kubva pakuwa neshango atabhadharisa tete Moitopira rimwe dare rogwana mari badare yakuwana